Kwedu no mabuja kanaka tauya nhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nosere mwedzi uno wa Zvita. Ipapa tiri kutanda nyaya mukira makweru kwedu wanyasi. Meya weguta roHarare Jacob Mafume agoreketai kutoti wagari wemunzvimbo dzobudiriro nokuwadzana kumapadhoki kuya kwaichengetiwa ng'ombe ngawaite zvekuburika munzvimbo dzawagere waende kunzvimbo dziri nani kuitira kuti warege kugovhiringidziwa neyo mafashamu akareketiwa nana maringa mvura. Kureketa kuno paribako ruziva kuti wanhuwo vari kunzi waigwendepi nokutoti iwo guta roHarare waribe kureketa kuti wanepo wawanira chere pekuti wakone kuenda. Manyongori zvatinoziva kaa kuti munhu musvino anobva andotaiwa kuburikai pamuri muchibva maenda apa, burikai pamuri muchibva maenda apa. Kuno wari kunonzi bvai pamuri nokutoti panovhiringidziwa nomvura wogoenda kupiko. Heno mabi angu rekai tirambe hedu takaringa kuona kwainoperera. Apa hurumende ipapa yaratidza pachena kutoti iribe kana basa newarairidzi munyika kuti wapo mari dziri nani. Kureketa kuno yatoingidzira mari dzaana mambo wari kutanda basa kuti dziingidzire kuifanana nodzaana murairidzi. Kwai dhiro 6 na 9 mabuja pakaita kunyangariwa. Wendo huno heno kuti zvichapera sei wana muraidziwo wari kuita kutsomwa chaizvo nonyaya yacho zvokutoti ipapa wanokona pokari kuita zviya zvokuramwa mabasa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Kana maifungidzira kuti zvawaireketa sondora pfuura ari kuti tiri kuda dzimotika dzakakura fani wana MP zvakapera wari kutoenderera mberi nokureketa zvimwe pokare. Kwai izvezvi wakuda kuti wabvumiwe kuenda kuAmerica kubhururutsiwa nondege kuenda kuAmerica. Iwo wana MP Zanu PF wari kuda kuenda kuAmerica kwai torekete kuti wabise zvirango zvoupfumi. Mabuja aiwa wakapfa waribe chawakaona. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei ipapa nokutoti zvikaramba zvakadandi kana wakazvibvumira iwo wari kureketawo idi zvinoita kunyangadza chaiko, zvinoita kusaya kuti chii kuti waite zvokureketa kuti zvipatara zviboye mishonga, zvipatara zviite zvisvinu, migwagwa inake naiyo makoronga anotekaidza mvura mastorm drain pachirungu kuti anhadziwe wari kuzvidaba. Wari kutoti aiwa tiri kuda kuenda kuAmerica chawo kuda basi kukwira ndege kuendesiwa kuAmerica. Aidi rekai mugoti kakara kanonona kachidya kamwe idi tindoramba tichijiwa ndisu nokakara kanonzi maMP kaka. Rekai tione kuti kacharamba kakadaro svikira rini. Kuita kumwe kwaramba kuchivhundutsa wanhu asi kwakazikana kuti ndo mushobo wacho. Bhabhura Rwodzi aita pokare zvaakaita kune munhu anga agere hunde kukambaniyo Zimbabwe Tourism Authority. Kureketa kuno paidare rewanhu vanotonga ikweyo board of directors pachirungu wadzingiwa basa, wambomisiwa basa naye Bhabhura Rwodzi. Kwai mhosva yawo chokuti wari kutadza kuti wanhu womunyika waende komairano kuita urendo munzvimbo dzakatenderedza munyika, local tourism pachirungu. Haidi chaikuda kana chokuramba panoita manyongori anenge andori masvanhu kongonya ega ega paribe chaunoreketa kana kuita chinofadza. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichipera sei. Nyaya yokusaita zvisvinuko mvura yomwaka uno kwakaita kunyangara. Kureketa kuno Zimbabwe noZambia dzagonzidzo noZambezi River Authority dzapuwa mvura yakaita shoma kudarika mvura yadzagopuwa makore eseya. Ipapa wagoreketa kutoti nyaya yokuti mvura ichapinda mudhamu inenge ishoma inokona kuti igosenzeke zvayanga yagara ichiita. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa chimwe chiri kutorwadza ipapa kutoti iwo ZPC Kariba waakutoita basa rokutoita kunhadzira magetsi zvakaingidziwa pokare zvokuti unosaya kuti chii chaakiitika pokare nonhau yacho. Rekai tigoona kuti pachapera gorepa zvinenge zvasvika kupi nyaya dzomagetsi acho kuti anenge achiri kunhadziwa akawanda chere nekuti tikaringa kuHwange wari kuburitsa kuti kuHwange kuri kuburika mamiriyoni mawati 400. Kukariba watanda kuburitsa 100 chaiwo. Zvinoenderera mberi baizvi. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei.
Mapurisa agobuditsa mazita wanhu waari kuti ndiwo wakapfa mutsaona yondege, mutsaona yomugwagwa unoenda kwaMutare uya. Wanhu vakwai vanoti kuna Ishe Madyira ane makore 4, kuna Dudzai Teta ane makore 40, kuna Zandukai Kamuriwo ane makore 50, kuna Rudo Chinyakobvu ane makore 60. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Vari kureketa kuti mumbodzi ati azikanaba kuti mbani nokuti hama dzache dzati dzauya bako muringa nokuziva kuti mbani. Iwo mapurisa pokare ari kureketa kuti ari kuita basa rawo zvisvinu nokutoti ipapa wabata anonzi Trish Njofu wokunkulumane kubulawayo. Kwaiya kuenda ega akati ndabweka ndichadaba kutiza nokutoti ari kunzi agoponda murume wache. Heno kuti izvi zvakaitika chere kana kuti zvichadini, tichazongwa apa ichaenda kudare dzimhosva kuti ichapera yakaita sei nyaya yacho. Pokare mumwe asungiwa ndiTechnology Mutombeni asungiwa kuti kwai ari kunzi akagoponda Wilson Malunga. Heno kuti zvichapera mushechere kudareko, tichazongwa nyaya yacho painopinda kudare. Kwaiyoyi yagoitika wachitamba mutambo wosunuka uya, ukaona munhu aurayiwa iyo sunuka ya idi zvinokunda ngoma kurira. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei. Asi ngozi ndiyo yaita kugara matunduru wanhu mudzimba dzakadandi. Kuna vamwe mabasa vanosvika 6 paZPC Zimbabwe Power Company kuHwange. Kwai wakasungirwa nyaya yekuba matambo mhanguraye anotekedza magetsi. Varume wamwe wacho zviri kutorwadza. Kwai pano mubodzi akatomboita munhu akaenda kune inonzi Junior Olympic mugore ra1988. Wabe idi munhu ano makore 54 osungiwa nyaya yakaita kupusa yakaita kudandi. Idi zvakaita kuoma. Rekai tione kuti kusaenzeroku kunovasvitsa kupi. Nyasi kwaburika masoko ahwadza vazhinji, nesuwo tabva tahwadziwa nawo. Kwaizvezvi kambani inotsikisa mabhuku yoWeaver Press yapfika makonhi ayo. Idi zvinoita kurwadza wasara idi. Rekai tione kuti zvichapera mushechere. Pokare kuti vanokona chere kumbotsanziridza wachinzunzuchira kusvikirawo panosvika Zimbabwe itsva kuti zvinenge zvichakamira sei. Tinenge tichikunyepai. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai kambani yoSAA yondege yomuSouth Africa pamodzi pono Kenya Airways dzaita kubatana ipapa kuti wanhu woKenya Airways vanenge vachiuya vachida kuenda kuSao Paulo vanokona kubva munzvimbo yoJohannesburg vachiita kuhwana iyo kambani yoSAA. Aiwa kubatana kusvinuka kurekai titi makorokoto. Iyo kambani yoSAA tikaramba takandoiringa iri kureketayo kutoti yaakuda kuingidzira kuenda kayo nzvimbo yeHarare pokare kumapopo mako Victoria Falls pasondo rega rega. Aiwa wakabvumiwa zvinoita zvisvinu. Tikundosvira kutoti paite kudererako mutengo yacho inobhadharisiwa wanhu ipapa. Nyika yoZambia yaburitsayo masoko okutoti izvezvi kureketa kuno chirwere chomanyoka chokorera chiri kuita kutekeshera kundokwaidzana mabva maita kutatapurirana kukwaidzana. Aiwa bvakaita kadambure kureketa kuno kwapfa vanosvika 23 93 pachirungu. Mweya yavo ngaizorore murugare. Wakuru wehurumende wakutodanidzira kutoti nyangwe nyafa chaidzo zvisvinu mureke kugwamana muchipanana chirwere chino. Kaitione kwazvinoenda. Nyika yoRussia kwaizvezvi yavhura muzinda wayo pokare kunyika yoBurkina Faso. Zvavo vabi edu zvinenge zviri kuvaitira kuBurkina Faso kuku kaitigoramba takaringa. Tikaenda kunyika yoChina kambani inonadzira mafoni yoXiaomi kwaizvezvi yaburitsa motika yaya kuti ndiyo motika yayo yekutanda. Motika inosenza nomabhatiri basi kuita zvopeturu. Paita kunyangara apa. Kuona padari yoziva kuti ana Tesla wato pama1. Rekai tione kuti zvinopera sei. WaChina kaya wanozikana nokuburitsa zvinhu zvakachipa nyangwe zvikasagara zvisvinu asi zvinenge zvakandochipa.
Nyika yeArgentina akureketa kuno yaita kundinyiwa chaiko, mamiriro opfumi ari pekuita tuzvinhu, yaakuita kunge kambeu kakaputana karibe kana zvinhu. Mwedzi mbodzi wapinda iwa wawa. Aiwa, pari pechizvinhu apo ndo wari kureketa kuti tida kuburika muBRICS. Aiwa, rekai vaburike havo nokutoti njodo ndo yaita kuwagara matunduru. Tione kuti wanoipedza wakaita sei. Mukahatikidzwa kanyasi, chikwata chokiriketi choSouth Africa, aiwa chaita kudadisa kuja chikwata choIndia zvokuchipeta chaizvo kairi. Aiwa, tiri kuramba chizvitenda izvi. Mutambo wemazuva 5 wakatambiwa mazuva 3, rechitatu racho ribe kutopera wanga watovhina kare. Tikuti makorokoto. Saka takadaro zvedu mabuja, rekai tichigumire pano kai. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.